You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. Lewaz Skattah July. Big up Zim Entertainment, Simple Trade, Wagwan my king. Yes, I all the way from Gweru. Lewaz, anzi ku Gweru kukutonora. Kuri kutonora ku Gweru. Musa uye especially Baneru. Ma one team yangu. Me come from Gweru. Kune chando cheze tusubika chando. Anzi ma uya uda kumboti vaite se. Ndichabva ndazvigadzika pachituru ndobva ndambosiya ndavazunzisa mupunduru vanonyatsopinda havati gogoi ende vanenge vakapoda kunge zvidhori. In UK with Lewaz Skattah. Lewaz Skattah, yes, welcome to the UK. I feel welcome in the place, my king. Munerudo rokanyanyisa and the fans and the atmosphere is set for music, you know. Nduze kuvira pawapinda kuchando kuno. Tambirwa tatongonzwa ari mabara kwese kwese mudhara tashamisika tuko zvizviri kuitika zviri kufamba sei. Big up UK Massive aiyesapoze mudanso vakapinga kutonhora kukweru ndikuda ukome maneru ndichabva ndazvigadzika pachituru ndobva ndambosiya ndakuzunzisa mpundu nyatopinda iwe auti gogoi ende bebi unopoda kunge chidhori chibaba chinoda chambiri gori pisa hembe tesa kunge muroi pauchandona ushaye pekutangira vazhinji vasingazive Lewaz Skattah indomuziva indomuziva Lewaz Skattah but mazim entertainment fans nemazimbabwe obviously Zim Danzo fans avazive Lewaz Skattah anonzi Lewaz Skattah anobva kupi akatanga. Well, Lewaz Skattah stara ke anonzi Dennis Simba Rashi Mrewa ndopanobva Lewaz maona tiswana Mrewa vacho saka Lewaz Skattah started music at the age of 12 doing gospel music. Okay. Trust me, yeah. Later gospel music Shakura and then started composing primary. Right, so far obviously Ghetto Massive knows you're here in the UK, yes, and obviously they are looking forward to you coming back. Yes, kuti nyaya kuti kwangurise ku UK. Yes, right. Kune vanhu vari ku ghetto vanoshanda nawo ana Oskid sando dzenyu chichi ana Oskid Tavuma Real Sound one of the best producers, you know. Ikoko inokupa sando dzangu ana Region. You gotta stay tuned. We're still here in Birmingham. You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.